muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tiri munzvimbo yeRusambo uchangodarika Chimhanda zvakangobatana area imwe chete. Ndofunga munotondera tichikupai nhau iya yekuti kune mombe dzakaonekwa dzichirima dzega. Takakupai nhau zvakare iyoyo yasekuru vaitaura kuti imba yangu yapiswa uyezve munhu akazviita izvozvo anofanira kufira mujeri. Takakuvimbisa ika kuti tichadzokera tigotsvaga mukomana uyu nyakusungwa wacho tinzwe kuti kochiko nhaiwe muzukuru chaita kuti unge uchipisa imba yasekuru. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zita rangu nonzi Tafara Kudura. Ndini mukomana uyo akapisa imba yasekuru wake kuno Rushinga kuSambo. Sekuru wangu inini ndakapisa imba nenyaya yekuti muroyi vanondishandisa mabasa asina unaka, vanondipa jambwa munyama pamwe chete nezvimwe zvinenge zvisina kunyatsa kuringana pandiri. Saka ndikafamba ndichiti inini ndinoonesana sekuru wangu wakanga wadaidzwa ndichinzi ndinofanira kunge ndichifamba nawo kwandikanga ndaenda kuti ndikwanise kunge ndichirapiwa. Saka sekuru wakaramba manje mushure monge ndatsanangura maproblems ese andosangana nayo kwavari. Wakatanga kundiitira hasha. Apo ndaive ndiri pamba pawo wakatanga kunditora demo wakandidzingidza pamba pawo. Izvo zvakazoita kuti ndizobatiwo nehasha muZimbabwe ndakazvika pakupisa imba yawo. Ndini zveshuwa ndakapisa imba but nyaya yacho yakazopedzisira yakumapurisa ndokazomhanyira sekuru wangu. Saka yazvika kumapurisa kudaro mai ndakasunga kuenda kumapurisa. Sekuru wangu akangosara vachitaura nyaya yekuti kuenda kwaita kumapurisa mukomana hafaniri kudzoka kunoku, but ingeri nyaya yekuti inyaya yehuroyi hwawo hwasi kuda kuti tigadzirise mudzinza. Sekuru wawo watotipedza mudzinza medu isu, ndo ano mushonga yese yekuti kana nyangwe patinoshanda kana nyangwe zvizi zvatinechida kubata zvinooneka hazvioneki, ndo vanenge vachitisungira pfuma dziri pamwe chete nezvimwe zvese zvatinechifunga kuita. Saka sekuru ava ndakavaitira hasha pakuti ndakavapisira imba yavo wazova wakandisungisa. Asi zvadaro ukazoyo weDrewmas Media kuno vachitoro nyaya iyi ndopayakazomirira ipapo. Saka ndosaka muri kuona tiri kubuda kudai so inini ndinotambudzika akawanda andosangana nayo. Sekuru wangu wane mishonga yakasiyana siyana zvandonyatsoziva inini. Saka tachida kuti tibatsirwewo pamuri munhu weZimbabwe ari kunzi akapisa imba iyoyo ndini. Saka kuda kuti mutibatsire kuti kana kune vanhu vanokwanisa kubatsira kubvisa zvinhu kana kuseta dziri mhiko chaidzo dzokupikisana nevaroyi wauye kuno kuRushinga. Iko zvinozvi sekuru wakatotumira mhepo dzoti ndikwanise kunge ndichabatwa neronda ramuri kuona riri pagumbo panapa harisi kupora. Inyaya yekuti ari kutobheja achitotora kuti mufana iyoyo saizi yako inopfungwadza uri kuona uda kutoona shuga iri pasi pemahewu iyoyo. Saka da kukupa zvinhu zvinoita kuti iwe utambudzike. Ende ari kuramba achibheja musekuru wangu kuti unofanira kunge uchitofa. Ende patimu yacho yese mudzinza medu ari kutongoda kuti uratesi nekuti pana vamwe vakazopindirawo nyaya iyi wakaita sanabamunini pamwe chete nomunin'ina wangu vachitaura kuti zveshuwa sekuru wakaita se wakaromba. Saka iko zvinozvi titori pamahwane ekuti sekuru wedu havasi kudzora tsvimbo nekuti vari kutoramba vachitowedzera vachitaura kuti zvese zvamuri kutaura zvese zvikuitika zvese ndikuziva. Saka ndikuda kukuuraya. Sekuru wangu ino anonzi amasaisai muringa zuva ino. Ende tiri kutoona yamwe mafirimu ekuti hazvisati zvambooneka muri yeZimbabwe. Zvatiri kuona kana pamba pawo pacho kubvura musi ukaitika izvozvi izvi hatisi kukwanisa kana kuti tikwanise kunge tichinzwisisa kuti zvii, but zvinhu zviri kutonyatsa kuitika muri yeZimbabwe. Tatambura kuti todii nekuti munhu uyu ari kutishungurudza. Ini hamwe ndikazobatwa nehasha sezvo ndikanga ndine problem yekuti ndikaendawo kwavari handitika ndikada kuti nditaure navo ndikwanise kunge ndichabatsirwawo. Wakabva wazoramba sezvo zvikazoita kuti ndizobatwa nehasha zvokuti ndaida kutovarowa kana kuti watema nademo ndobva ndatouraya munhu wacho zvopera. But ndakazongozvidzora ndikati anyway kuti ndovapisirewo imba ndosaine kungoratidza kuti ininiwo ndakaita sei ndakatsamwa. Uyu munhu andikutaura nezvake munhu anototyisa. Mudzinza medu isu hapana kana hwani anosimudza musoro kuti akwanise kunge achitaura nomutaro kubvira kune wese weukama wacho vanotomutya. Saka ini ndikatongoona kuti ndirambe ndikangonyararawo kana kuti ndisina chandiri kutaura naye ka ini ndichitongokwarara mahara plus mwana asingachemi anofira mubereko. Ini ndikazvipira ndega kuenda pana sekuru kuti ndiwaonese nyaya yangu but tikazopesana pamashoko kudai so zvakazoita kuti ini ndizotowe sekuru ndokuradzai mapawa andikazongomuratidza ndeyekuti ini ndokwanisa kupisira imba. Kupisa kwandikaita imba yange iri saini yekumuratidza kuti ini ndikatsamwa. Akazoendesa nyaya kumapurisa. Saka iko zvinozvi nyaya yakamiswa kumapurisa kuti tikwanise kunge tichigadzirisana kuno.
but right now hatisi kukwanisa kugadzirisana nokuti ari kuramba futi achiita nharo ndosaka tikudo wabatsiri kuno handiti I think ndo nyaya ndiri kungotaura iyo but nyaya iripo ndeyekuti sekuru wangu inini muroyi nyaya yeuroi yatoti chaisawo mufaro zvokuti tiri kushaya kuzoti tofarirawo kupi suku kuda kuti ndikabatawo chino nechinochi hapana chinobuda zvese anenge akandisungirawo dai kushanda tinoshanda zvinotodadisa ende zvinotobuda kana nyange pamapepa chaipo chaipo tichikwanisa kunge tichishanda but hapana chinenge chichibuda saka izvozvo zvinhu zvinoita kuti hazvindinakidzi zvinhu zvinotondihwadzawo ndosaka ndikazobatwa nehasha dzitaipi dzokuti ndizokwanisa kunge ndichamupisira imba ende inini hazvisati zvatopera because matauriro ari kuita acho nditori nehasha dzokuti kana izvozvi ndikatomudzokera unogona kuzotoshamisika mhuri yezimbabwe mitonzi kuti zoshuva muzukuru vega azotopfeka nomweya wekuti akwanisa kunge achitotema sekuru wake nedemo ndikutaura kuti onge ndikuseka but ndo matauriro angu ene ndakatotsama zvisiri zvokumbofungidzira kana kuita sei zvokuti nyayo iyi ikasagadzirisiwa kana imi mumapurisa emutemo mukaramba muchiretserera uyu mudhara uyu sezvamukutaura kuti makandisunga achitaura nhema dzake kuti nini ndindakamdzingidza nedemo pamba pake ndikamuisa kuita sei nekuita sei hamusi kuona imi kuti mudhara uyu ari kutozvisaidhira kusaidhi kwake ende anotorino zvinhu zvaanazvo zvari kutoramba achita carry on kuti zvirambe zvichita sei zvichitoshanda saka iyo yese nyaya iyo kuti kwanzi mutemo ndichazozvisa pasaidhi handiti mozondisunga ndamuvhurira hombe mudhara uyu nenyaya yekuti zvinhu zvikutondibhohwa hazvisi kundiwaraidza ine handizini ndega ndopazvikanakira kuti handizini ndega ende zvikaramba zvikadai sokutaura pachifwadika uyu munhu uyu munogona kuzotoshamisika nyika ino yese kana pasi rino rese kunze kuti zvakaitika izvokuti muzukuru akauraya sekuru wake ende inini ndakatotsama nyaya ikasagadziriswa ichipera zvakanaka akutora pachikwadi inopindira kana mujeri nyaya yemudhara uyu hakuzi kuti anondiita zvimwe zvinhu zvisizvo but nyaya ndiri kutora ini ndeyekuti mabasa anondiitisa haasi fine hazvina kundimirira mushe ende kana zvese zvanenge ndichishwirawo kuti ndibate nemaoko yangu hapana chinenge chichibuda nenyaya yekuti akatosunga ane zvinhu zvatiri kutofamba achitobata matimana kuti zvese zvakadai zvaunenge uchishwira zvezvi sekuru wako ende chikuzondibhohwa ndechekuti akabva atauriwa neziti saka nekudaroka iyi nyaya iyi ikatooma toda kuti tinyatse kuwirirana pasina kuwirirana kutora pachiwadika panofa munhu inini ndikasafa anofa ndiye mukunza mhuri yezimbabwe handisida kutora ndichinzvenga kana kuti chii even kana vana vake vamwe vari kuharara kubva pavakanzwa nyaya ichiitika kunoka vanobvira vakauya because vanotozviziva kuti mudhara wedu isusu zvishuva muroyi saka hapana zvokuti inini ndingatadze kana kumuitira imwe action yekumuranidza kuti ndikadhinira because nyaya iyi ndikutoikulisa pachena kudai so ende tinokumbira kuti murambe muchilaika tiriko kuDrewmas media mukutiona zvikiitika izvozvo zvikutoitika live ini ndakadhiniwa mhuri yezimbabwe chandokumbira kwamuri ndechekuti kana pone vanobatsirawo musvike kuno kunzvimbo iri Rushinga kurusambo mukwanise muchatibatsira zvikawanda mune muchizoona zviri paground zvichibuda kusanganisira mishonga yashanayo kana mishonga dzori pamwe ndi kunyepa zvese zvanazvo ende zvimwe zvachandotaura yega kuti nini nditori nechakati handiti zvinizvo zvinhu zvatinenge tonyatsa kutoona ende chitonza nenzeve dzedu isusu kana vachinge vabudikira vanenge vachitibatsira isusu mune muchitonyatsa kutozvona zvichibuda zvinenge chitobuda sei zvandiri kuita pakamera pana saka hapana nyaya yechitsotsi kana ita sei iyi nyaya yekuti mutemo kana kuti wanzi unozosungisa munhu wanzi waruwa munhu nokuti wamunongedza uroyi hazvityise ini ndotosalizototi kamera yacho ichitobudisa kudai so munhu ndikatombata panapo muchitonyatsa kuona chitomslice ende handityi kusungiwa nyaya nene ndichinyatsozoti ndaita than kuti ndosungiwa iri nyaya yekuti ari kundipomedzera kana kuti ari kundinyepera handiti zvinenge zvichibuda palive kudai so ndichitotaura kudai so ndo zvandinoita kamera iyi ndityisi kana kuti munyatse kundiona hazvitombotyisi nokuti ndikutaura ndini inini handisi kutombokwanisa kuwirirana naye sekuru ndisekuru wangu chaivo ende titoedzinza rimwe chete saka zvikiitika ndezvokuti patinofamba pese tinongonzi mudzinza menyu sekuru wako wakadai so ende iye futi anotova achitozvitaura ndiye yega handiti hakuzi kuti inini nchimubvunza anotongotanga kutaura yega uyo wamunoti masaisai muringazuva ino ari kunoko kurusambo awisha uroyi watishungurudza hatinyatsoziva kuti kuroya ibhizinesi here kana kuti chii because tinoziva kuti vamwe vanoenda kunoromba vanorombera mabhizinesi vachida kutenderedza chii mari kana even kuita zvinhu zvavo zvinenge zvichivayamura but uyu munhu hatorina kana chaanacho ngasvika kana pamba pacho munonzwa tsitsi kutora chokwadi mhuri yezimbabwe hapana kana chaanacho but nyaya dzemushonga zvidhoma zvikwambo nyoka nezvii zvese zvaanazvo munhu inini I don't like that because
zvinhu zvaari kuti buritsira kuno kutara pachikwadi hazvisi kundijekera ende izvozvo ndozvikaurayisa futi baba wangu ini muchindonoda eso ndirinherera handina baba wangu wakaolewa futi naye uyu wangohwara zve2 days akasvika pamba pedu isusu nehufu nemushonga inyaya kuti ndani chine 6 years ndiri mudiki but zvikatetika baba wangu ini ndikatotarisa wakafa zveshuwa akakurungira polisi rari nemushonga ndokuwamwisa baba wangu ndomafira wakaita ende tiudzewe mhuri yeZimbabwe kuti zvinoitika here murume mukuru ane musha ane mhuri anofa I think izvokuma 7 PM handiti dzikazosara dzocha 6 AM mangwana kuseni baba wangu atoigiwa atopa order kudzinza lese kutoti hapana apa ingotore munhu mende unodi kunoiga amai wangu munin'ina wangu nomwe sisi wangu akasira inini wangu asipo angangoripo ndini nini nasisi wangu wokutanga tisi tikaona zvinhu zvichiitika hatizive mhuri yeZimbabwe kuti matiri mana pane here mafilimi amunomboonawo sezvandikutaura izvi zvinoitika here kana kuti hazviitika asi kwedu kuno kutotora kuti zviriko ende musafungidzira kuti pamwe ndiri kunyepa handisi kunyepa nekuti kubva pakaitika zvinhu izvi vamwe vakatanga kufambisa mashoko ekuti anenge akadhakwa anga akadii but inini kutora pachikwadi handibati zvinodhaka handiite sei handibati madrugs hapana kana chandodii pfungwa dzangu hadzisi pfungwa dzekuti dziri mayazi handipenge ndiri normal ende zvandikutaura izvi zviserious I think mukatibatsirawo muchanyatsoona kuti tiende mberi tofanira kunge tichionesana zvinhu zvakanaka ndiwo wakuru anofanira kunge achitotipawo gwara rokuti tifambe naro but zvaanenge achiita zvacho kutora pachikwadi zvinhu zvinotorwadza zvinhu zvisiko izvozvo zvokuti iwe ndiwe munhu mukuru mudzinza but zvaunenge uchiita unenge uchitoshungurudza vacho vadiki vari kukura nokuti inini akatanga kundishungurudza ndikadai so ndikazokura kusvika saizi yake mufungidzo kuti zvinenge zvapa pamwe handitosvike saizi yake nendatofa because munhu ari kutodongona vanhu vachitambura vanhu vachifa achiuraya vanhu achidya handiti saka zvinhu izvozvo zvitotaura kuti isu hazviko ane zvipfuyo mombe dzake chaidzo dzinorima dzega mumunda hamene kuti mukambozvionawo here huku pamba pake dzinozvivharira dzega mudanga hamene kuti zviriko here ano mishonga yakasiyana-siyana munhu musafungidzira pamwe ini ndiri kunyepa handisi kunyepa dzaswai ndiri kutonyatsa kutaura ndiri pakamera ndichinyatsa kuti munyatsi kuzviona zvandiri kutaura izvi kana zvisati zvamboitika pasi panapa pezuva kunoku kurusambo zviriko kurushinga mudhara ndiri kutaura nezvake uyu ndisekuru wangu inini hapana chandisingazive pamba pake zvese ndinozviziva asi zvaari kuita izvi kutaura pachiwadi tasarenda kunoko hazviko hatisi kuzvida hatisi kutombozvida kana ka1 because nyaya ikaramba ichiitikaka muchazotonza futi yangu mafilimu mozofunga kuti pamwe Zimbabwe yakupanduka yakushanduka kudai so inini kutaura pachikwadi kamera yeyo inenge ichinditora futi but ndikamubata mabatira nenchita kana kuri kunzi ndamutamba kawadi muchinyatsa kuona mega kuti zveshuwa izvi ndozvamazviitira ende ndosaka ndikutaura ndakamupisira Imba nenyaya yekuti akatanga kutoda kutondiitira hasha pamushure pekuti iye ndiye ari kundikanganisira handiti ende akatanga kunyepa pakauya mapurisa achinyoresa statement yekunyepa yekuti muzukuru wangu akangosvika akamira apa ndobva atanga kudai so atondorora demo bva atanga kutondidzingiza zvisiri izvo ndezvekunyepa idzi pfungwa dzake dzaizvisimbisa ega achifungidzira kuti pamwe inini ndikabatwa nemapurisa ndichangoenda kujerika 1 hazviko izvo zvokunyivheni kana mapurisa chizvizivai kuti imimi nyaya dzemadzinza dziriko kana mai muretserera muchifungidzira kuti pamwe ndiri kutora zvinhu zvekunyepa ini handisi kunyepa ende mujeri handisi kutombofa ndikamuenda iye ndiye munhu anofanira kutoenda mujeri because akauraya baba wangu zvinhu zvandikanyatsa kuona imi mapurisa hamuna kumusunga handitika akaitsikirira nyaya iyoyo saka munozoti hazviko sei izvi inini ndosaka ndikamupisira Imba isaini yekumuratidza kuti ini ndakatsanga ende haakwanisi kana kutombondirova kana kundivisa kana kuita sei ende nditori noushingi hwokuti even kana akada kuti tisangana izvozvo kana achifungidzira kuti pamwe gamba ini nditori gamba kudarika iye but handina mushonga ini handidye munhu handiurayi munhu nozvidhoma kana zvikwambo sezvaanoita ini ndoda fair kana iri fight maoko ende nomira zvisingaiti handisi kutaura kuti inini ndakatraina kana kuti chii but ndikutaura kuti inini naiye kumisidzana aka handihwini angatondihwina bedzi nezvidhoma nezvikwambo but ndikamuudza live kuti uri wako pandiri inini haukwanisi wokouraya ndiwo wese ende izvo ndikatonyatsa kutomuudza takatarisana ndozvinhu zvikazomuhwadza izvo zvokuti azosvika pakuzoti aende kobhadhara mari kumapurisa kuti mukangobata mufanhe chete musungei mumurova motomisa mujeri but hazviko mapurisa acho ndakatoyaudza kuti imimi kundidaro mungandidaro hongu but ari kunditambudza ndiye imimi munhu hamuri kutosiya ndiye munhu hamunofanira kunge muchitosunga ini munhu hamuri kusunga handina kana mhosva yekuti kupisa Imba haizi mhosva haisi tombori kana mhosva iyi handingatoverenga kuti mhosva yandikatokaunda panapa pasi pezuva kuuraya munhu nekuti kutaura kwandiri kuita kunokuka anogona kuzitokonzeresa ndinyarare ndashayika ndini anouraya nomushonga munhu inini ndakapisa Imba ini ndakatoipisa
zvisizvo kunyepa zvokuti kana nyaya yenu kutaura kwandikiita ikasafamba bhoka ndiri kutomutema nodemo kana kutotenga iri pfuti chaiyo kana kutotsvaga munhu andotaura naye kuita madhiri ndikangomurawo one shot chete ndobva ndaenda nonoidzosera kana ndikatetai kutotenga pfuti iyo ndinoenda kungoidzosera mahara. Munhu uyu muwengi ndiye muwengi wangu inini ende zvese zvikiitika kwedu kunokuka dzinza redu isu hanhu amufaro nomunhu uyu but nekudaroka munhu tutaura kuti nyaya iyo ikasagadziriswa kana kuti mukasazoona mushe imimi wakuru ndimi muchazotonyatsa kuona kuti kuinga vadiki vacho vanogona kunge vachizotoita zvimwe zvinhu zvisiri zvokuti zvinovaraidza kana kuti zvinodii zvinhu zvinototyisa zvandogona kuzomuitira ini but handina kana chandi nacho chinotyisa ndinokwanisa kumuataka nemaoko yangu bedzi nemakumba because kana mabhutsu nomurowa zvibagira chaizvo ndinomurowa asi handina zvidhoma handina zvikwambo iye zvese izvo zvandikutora hazvigoni anogona kuuraya bedzi nezvidhoma nezvikwambo ende anotofamba achitobheja yega kutotora kuti tamu ndigoni so mhuri yezimbabwe kana ndimi yemi musekuru wangu handina kana chandikavakanganisira but vanondishungurudza kundonoda iso wakatourayo baba wangu ingadai ndiri kutotora kuti baba wangu alipo pamwe titorowo pane chimwe chidanho but nekudaro ndakazotorasikiwa nababa wangu nokuda kwomudhara uyu saka nyaya iyi haisi kuzopera kana kusina kusvikawo munhu anobatsira ene munhu anobatsira wacho hatisuda munhu wofeki wekuti anosvika achibvisa tikuda munhu wekutoti anotosvika achitonyatsa kutotaura kuti mudhara uno zvinhu ende ataura kana nyangwe mudhara akaramba kuti ina handina zvinhu zvandinazvo wachitorawa mhiko kana dziri hoko even kana akada mari yekuti abhadhare munhu iyeye mudhara iye ane mombe idzodzo ndokwanisa kunge ndichitodzisunga ndini wanhu wese wakaungana kuda iso hapana munhu wana anokwanisa kundimisa kusunga mombe idzodzo because zvinhu zvanditonyatsa kuziva kuti anazvo ende kana abatiwa nazvo achatanga achiramba but ukasvika munhu ari serious kuno anonyatsa kuziva zvaanoita asingaiti zvinhu zvofeki kana nyangwe mudhara yakaramba anofanira kuzozvibvuma neaction inofanira kuitwa nomwe munhu anenge aya kunobatsira wacho kunokuti isu tinobhadhara mombe anadzo ende haakwanisi kuzvirambira zvinhu izvo because akutonyatsa kutoziva kuti iye ano mushonga sekutora kwandiri kuita kudai so muri yezimbabwe athingi isusu hedu hatikurudzire kuti munge muchigadzirisa nhau nemaitiro iwayo tinechida kuti munge muchitaurirana musaite zvinosita kuti ufire mujeri apa baba wakashaya futi iwo wozowanikwa wakunzi chienda mujeri hapana zvaunenge wagadzirisa naizvozvo techida kuti muedze kugadzirisa sedzinza mugadzirisane semhuri. Ndinonzwa kuti patakabva kunoku pane zvimwe zvishamiso zvakasara zvichiitika pane zvamunozivawo zvishamiso zvakasara zvichiitika munogona kusika muri yezimbabwe ndikataura pamba pomudhara ndikutora nezvake uyu pakaoneka bveni rinoitwa gudo chairo rikaoneka pamba pake richitofamba chitendera muyadhi but bveni iri ringe ritori rake hatichaziva kuti kushanduka kwakaita mishonga yacho rikano tikufumuka kwazvakaita because kwedu kunoku hakuna kana makomo yatinomboona ende hakuna mhuka dzinowanika kunoku yanoitwa mabveni but pamba pake papo raitinokuti kutola kuti pakatobuda bveni gudu ratikatona masikati machena kudai so richitenderera pambapa saka zvimwe zviinuka wakuru anogona hakukuletsera kana kuti kuzoti mitemo yenyika ichizopindira kuti ukazorwa munhu kana kuti kuzonongedza munhu imhosva but zvine izvozvo zvinhu zvinozoitika mushure mounge vanhu vatadza kubvisana kutaura pachokwadi kudai because ini zvinhu zvandikutoraka zvinhu zvandikunyatsa kutoziva asi ari kuzviramba ari kuramba hongu but zvinhu futi zvaari kuita se zvaari kuziva saka iyo anozoramba sei zvinhu zvaari kuziva zvinhu zvinozonipa hasha ini manje kuti tikadai tikawirirana nguva ichiripo ka zvinhu zvinogona kuti tikwanise kunge tichigadzirisana but ukaramba uchiramba zvinhu zvauri kuziva I think unondowedzera hasha zvakafanana kuti ndichikubvunza mari yangu kuti ndave kuti ndikudawo mari yangu sha iwe tanga kutondibvunza kuti uda mari yacho uda kuidii kuda kuishandisa ino saizi yako asi uchinyatsa kuzoti ukakuita mari kwandiri izvozvo inogona kusaudza imwe decision yekuti ndogona kubata kana kola kana kutokurowa because zvinhu zvane chinyatsa kuzoti ukunditenderera pachokwadi chakunyatsa kuziva iye mudhara uyu ngaasarambe kuti haana zvinhu asi achinyatsa kuzoti ane zvinhu nyaya iyo ndonyaya si kana kutomboda akaramba achitodaro ende akaramba achitora semashoko yandiri kutaura kuti anototaimba kuti hapana zvamunondiita hapana zvamunondidika zvinhu zvichamuroyesa zvinhu zvichamukwadzisa ende kana kumapurisa nyaya iyo ichasvika zvinhu zvichazoshamisa hatisida zvokuti tirowane kana kuti kudii nokudii because muri yezimbabwe zvakaoma uyu munhu uyu ari kutotishungurudza but akaramba achidaro zvichamuomera handiti zvamuomera ini zvichazonipa kupara mhosva isiri yekuti kwanzi ndapisa imba iyi ini munhu ndogona kutomutema nedemo kana kutomupfura nepfuti handitye kupikira mhosva andikunyatsa kuziva kuti ndaita
Imba ndakatepisa iseni yakutomuladzo kuti ndakadhini handisi kuramba. Saka kumapurisa kwacheko kostiyu ndikukumbira kuti mimi kuno kumutubatsire because nyaya ikasalamba ichigadzirisiwa azvipiri mushi. Ndatenda muri yeZimbabwe. Ndicho chirongwa chitanga tinacho muri yeZimbabwe. Ndofunga mamunzwa mukomana ari kuvava ari kujamuka akatojamuka. Asati kurudzire edu kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika. Inhau inofanira kuti vedzinza vange vachibatana, vange vachigadzirisa nhau iyi pasina kudeuka kweropa, vazviite peacefully kuti zvinge tonhora, zvinge zvichigadzikana. Ndinozviziva kuti muchishona vanoti mvura bvongodzeki ndiyo gadzani, uyezve mushonga unovava ndiwo unorapa. Naizvozvo ndinovimba vachavaviwa, vacharwadziwa, asi pekupedzesera vanofanira kunge vachisvika pachidanho chekuti tagadzirisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba muri yeZimbabwe. Anga ari mafaro angu kunge ndichitandara nemi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.